Makaratidza kuita pinda mupati 3 sei? Nyarare chii? Mahure, mahure munonetsa mheni, kana manyimwa mari munonetsa. Mahure munonetsa. Imi muri tu. Ndoziya ini. Handisati. Ndoziyai mabhuruku amakapfekwa. Pamwe uri mulesbian, ndonochinja chinja shamwari iwe. Iwewe. Mutori ngochani muri tu ini. Story nani kuita ngochani pane kuita Hanzi zvini ari kuita ngochani pane kuita hure. Ah, plus pachingochani tinganyepe haiko kwatiko. Ah, kuchingochani hatiko, boys. Isi nyaya yesmart, anenge achiradzwa nesmart yedu because bhutsu dzatiye takapfeka ndedzevarume. Ko kabhuruku wakapfeka? Kabhuruku akapfeka isummertime kukupisa chiko madminox. Ah. Ndati ndifambe. Ah, kasi kudiwa kwanga una sekendi. Akasi kudiwa na sekendi nani? Lieutenant. PGHQ. Ah, inini manje mukaona kuti inini brigadier ndikuzvibvuma. Inonozoda hanzi munonyeba. Arikuzoita PGHQ. Ndati inini brigadier. Ita. Apa beans iri kubuda. Muto. Musazvinyorere tsamba, musasendrefonera. Ndomufonera. Saka makuti go back to sender. Go back to sender. Tiketi. Bhurugwa sha rakachena. Tiketi rakachena. Tiketi rakachena. Iwe tigetse. Aiwa, mira, ndatomuratidza sha. Uyo muto uyo. Mira, ndikuratidze. Vatanga noise vanhu vako aya. Paita mudhara, ndati paita mudhara. Mauto. Ndoti ndatokuratidza ndakaipfeka, rakanyorwa kuti Lebhora. Ndatikuroona kuti rakanyorwa kuti uri kunyatsoona here? Ndikuratidza kuti lebo. Pakadyiwa nedumbu ka. Pewerenga mati minox brug anoita mari kwamunogara. Rakanzi chii? Rakanzi chii? Verenga. Tigetsere kwako. Hatipfeke madiendi chii? Hatipfeke madiendi. PGHQ. Aiwa, renyu munonyatsorisa padhuze. Eh, danyatsoita. Munonyatsotarisa, munyatsotora. Shamwari uya pasaidi pevasikana wako shamwari. Aiwa, PGHQ. Ah, imi. Hapana, tandinaye panapa, auya panapa. Tachiya panapa. Eh. Inini. Tigetse. Bhurugwa racho rakanzi chii? Ineti kai. Eh, asi rinonzi chii? Ameno tinonzi chii? Victoria Secret. Rinonzi chii? Ameno. Louis Vuitton. Luigi? Louis Vuitton LV yedu. Ya. NemaVictoria Secret. Chao yaugare pasaidi pemauri ako shamwari. Kana isiri Victoria Secret, tarisai. Haisi Victoria Secret here. Ichi. Ameno handitarise ndokwirana neyo here. Saka imi musarataura rafi. Gara pasi apo. Ndagara ndikwira nemi. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Gara. Gara pasi. Maona Louis Vuitton vanhu. Handipusha kana bhurasha. Chimbovapai two macoats. Hatimwe makostoma goma. After. Aiwa, goma ndofi. After. Aiwa, tikuudza chii chinoitika ngoma. Tiatomwa wawa pana tisina, hatichataura chii. Tanyarara. Ngoma apo. Wakudare. Ngoma dziri. Tida ngoma. Ndati bhura racho muri kuona here? Tiri gesi chikwe. Louis Vuitton futi. Louis Vuitton. Ivhike. Aiwa, aisamani here? George Ah, Amani. George Amani. Vati mazamu tautasvava vanhu vane kukangwa. Akasvava mazamu ndabaya. Ah, akasvava. Imi zamu mukati rakasvava here? Akasvava, akadonha. Vakatibisa nongoti pupu asi kuita ngepatapata. Enga imi. Tumirai munhu bhurongo timwe. Timwe kana zvakutitsaurira. Ndipeni watu. Hanzi tatitorere. Ko nhasi hamusi kutisungira sikange? Mabotoro mangani? Mabigas. Asi Mabigas. three bottles, please. Three bottles munodhakwa mo. Chidhakwa ndotitaure 3 bottles zvese. Saka tombostapa. Ivi hatitaure patikaita part 1 tokaita sei? Part 1 makadhakwa. Atongwatitengera 6 mabhodhoro wakanganwa. Mamakadhakwa. Atomama tengera. But ko noise yamuri kuita iyi? Tuita noise. Soft. Kana tichiga isi. Inzwai nyaya. Imbonzwai nyaya. Imboteererai. Kune isusu takurogeta, saka tichinje life yedu. Ngadzime volume. Takakura tichitamba bhora, tichitawishi, tichiita noise. Kunyepa here? Dzikisa volume, dzikisa volume motikari. Kugeza, kugeza ndokutagara togeza. Aiwa, kugeza togeza. Aiwa, vhati. Nani kutaurire mukono chima. Male, dzikisa volume, dzikisa volume. Hanzvadzi yangu. Mudhara, vanenge vachiita chihure chavo chiya chiya, vachiita Yese, yese. mahure chichi Madmino. amabichi. Pamakauya kubhekidhe kwana male pamba pedu Half makakwana. bottle. Nogara upi? Half bottle, half Kana plastic. male pechitiri. Two ma everys. Nogara napiri. One lollipop. Saka unohurira kuno uchigara napiri? Aiwa, ndinogara nenyasha. Wa lollipop kaidrema. Ndokuhura kwacho kaizvo. Aboza tiri kepi. Aisona kudhakwa isi. Ekumanchupi. Isona kudhakwa chete. Makambondinzwa chiri nhandi ndahure. Isaizi yangu. Kuma tinoda ndisina vana 6. Mwana wangu ari grade 7. Ndozvi zvanoita sei? Zvatinoita. Unonzwa kuti Nyasha aitadza aitadza kurosa road, aita kunge waSofia in London. But kana madhakwa manje hamuchazogira sini ka. Sini hatitombogila because hatisisina namafeelings acho. Mwana wangu ari grade 7. Nei male mwana wangu ari grade 7. Modaona mafeelings. Hatina mafeelings. Iwe una mafeelings here? Wambotaswa mwana wangu igrade 2, ndikuratidze. Wangu ari grade 7. Ndikuratidze. Saka Wani. Ini ndahwani tunodi ndozogara panapa kuchitandara nemi ndichiyamwisa mwana. Kuzoti wapera kanonaka hainoita here? Kanonaka akapere because mirai ndikutaurire, gara ndikutaurire. Mirai chirapa ichi, ukangochigeza chinobva chaita nyowani, azwa? Kungogeza chete ranyowani, iwe wakazogeza nemvura inotonhora, unotasva, pabva utasva uchiti ivhijini, pabva utasva mushonga wacho imvura chete, unongogeza chete. Ya, pari kugeza. Vachaita break. Kugeza togeza, vatichihura hatite. Sure. Mahure kuri. Ndikuratidze mwana wangu. Kugeza Kuratidze. ikara chete iyi. Aiwa. Unoziva kuti Murewa akatsvuka madi minotitaura chokwadi, Murewa anotsvuka mvura inini. Maruva akatsvuka. Kubvira tichizvarwa Murewa anotsvuka. Akatsvuka, eh. Ko inini sei? But saka kusageza. Haasi kugeza ka Murewa. Murewa chii chako? Saka kusviba kusageza. Ageza. Handikureva pakutsvuka, akatsvuka pfura inini pakura kwedu. Matsakura takasviba panapa. Murewa akatsvuka pfura uyu. Haisi kemikali. Aiwa. Murewa. Saka muto uri kusapota. Aiwa, ndikuda kuti unyazoziva kuti inatural here, Uyu chemical mwana here. wangu sha. Anenge akapfura Nyasha. Machemicals. Grade 2. Ndozora Nivea for men, inzwai izvi. Ndozora Nivea for men. Manzwa here madminot? Uyu mwana wangu uyu. Ndomuona seitauoneladzana ikoko mina. Kwete zvekupenga, ndopakaasipisi mwana wangu chengeta mwana wangu tege. Wakura nena. Ndichichengeta Murewa ndotsadza. Iye nzodzi yangu malo ingakudzenya. Watosvika Murewa futa. Murewa iyo sha, Murewa mari yake yerenti anoidya, but hatadza mumicrowave, hatadza. Yonga uri muteme. Yonga uri last time. Hayi, uri kuzora iwe. Amai, muri kuzora iwe. Muri kuzora. Last time wakasviba iwe. Ane nzara here? Wambobvunzwa siri nzara? Ah, ndisana. Saka Asi ngachinzwai muzwe ka, ngatitaura nechokwadi. Imi mataura kuti mimi hamugalinya ndiko? Shuwa shuwa shuwa? Oh. Ko pane vhidhiyo yatinayo ka, muine boys muchiita zvamaiita, tikazoiburitsa nezvamukutaura zvinozvienderana? Kuna vhidhiyo yakatombofamba. Eh. But Vanhu vakatozodiscover dzisiriso. Ah, nekufanana kwamakaita. Wakamboona ndakagerwa Asi mune matwins. Asi wakamboona ndakaona Ah, ndakagerwa ah, kana mune matwins taura. Ndatokamboona. Ndosaka ndinganyengwa because tenisi yandinayo gona Aiwa, kuipfeka. munhu yanga akaita something so. Ndikutokupaurira kusvika namai vangu dai ndokupa Franklin. Hande unoona shure yangu one tenisi yechirume iripo tinoita Saka boyfriend Ende ane tattoo. inene. Pane tattoo ya. Iye wacho kaka handisiri Ah, but pane gono kuiswa matemporary tattoos. But iwe, but ndanaikangwa pavhidhiyo. Atomuziye. Sei zvakazonzi ndini? Vakatakafanana nemunhu wacho, but vanhu vakazoona kuti munhu ane shoti heya. Iwe vataurire kuti vanhu vakazoona kuti chii. Anga mashure unoita kunge Uyo lox ndakarisa rini kwe? Lox ndakarisa manje. Lox nderekuita kana nderekutenga? Ndakarira zvazvake masai. Sha, ndakachenga rangu masai. Vandipa vandaiso vandacheka masai. Saka makuita chijalavhu chenyu manje. Tito jalavu ndewedu. Zvarafu. Ndorafu yatotoona because munhu is up to shit all the time. Pauchadzoka uchinzwaperewo wachamba navo vanenge Ah, but unocha ndakadzima vhidhiyo ndichakukanga imi. Pandikatoiona inini kapa ndaingoinzwa. Pandikatoiona chitakatsotorohwa nehana ndikitombofunga kuti Ini zveshe ndakatoroona. Kana nini wacho ndakatomborohwa nehana. Ndazodaisoka.